pano tinoda kutenda kubva kumasabhuku kusvika kuna Honorable Muzverenge naMinista weEducation kuti mose makaita chirwirangwe mukashandira pamwe kuti chikoro chivepo. Ndaona pachikoro pano tatenderera ndapuwa kuti chazomira chakaita sei. Pane zvatakurukurirana navamukono kuti vakurumidze zvaitwa, asi ndafara nedevelopment yavapo sofa. Taakuda kuti zvino pachagara maticha pakurumidze tishaye ticha anonzi anondoka nekuti ari kugara kuwedza growth point. Toda kuti vese vagare pano vachigara nevana. Kana tadaro tochitsvaga vadzidzisi vane mweya wekudzidzisa vana, madzidzisi vane maqualifications akakwana. Munhu akaiti ndine chikoro vana ngavachinondora maexam hapachakwanisika. Iyoyo inyaya yatichagarira kudare kwedu toona kuti hapana chikumunhu anoti ndaita chikoro chisina kuitwa register. Ende kana chikoro icho chaitwa veeducation vanofanira kusvika ipapo. Kana pasina mapurisa popai handiti, nekuti aya anenge ama-education barons manje vari kutsvaga mari, asi hapana dzidzo iri kupuhwa kuvana. Aiwa, ndinotenda. Ndoda kutenda Vice President Vachiwenga nespeech yavakaita nezuro vachivhura chikoro chewedza. Vakavhura nzeve dzedu zvakawanda. Kana uchida kuti uite chikoro zvechikwadi sekutaura kwavakaita, unofanira kurejista zviri pamutemo. Ende kurejista zviri pamutemo hazvisi nyore, asi hazvina kuoma. Unofanira kutevedzera zvinodikanwa nemutemo. Chikoro chako haumboshaya license yakafanana neyandakabata iyi. Kuti zvese zvakatinakidza, nekuti ukaona hurumende yakukubvumirai kuti itai zvikoro, pamunokwanisa vakai zvakanakisisa, ivai nemalicense. Ndofunga zvinhu zvakanaka, nekuti hatina watinotya zvino, nekuti tinoziva kuti zvinhu zvatiri kuita zviri mumutemo. Saka kubvumirwa nehurumende kuti itaiwo zvinhu zvakafanana nezveeducation, handifunga kuti pane chimwe chatingafarire chinopfuura izvozvo. Chinhu chakanaka nekuti hurumende yakatisunungura. Ngatiitei tibatsirane pamwe chete. Pane zvino president vakataura kuti vana havana kufamba more than 5 kilometers kuenda kuchikoro, vanosvika vaneta. 12.6 hectares land here, and I fenced the whole hectarage, built 6 classes, 2 laboratory sciences, boarding facilities that accommodate over 200 students, teachers' houses, beautiful Blution facilities. The ICT doing the digital learning process to do away with total physical interaction with the teacher. The teacher can teach children from the other classrooms. We are more into using technology now to do our business. So we've got subjects that are not academic, which we are going to do here. Woodwork, building itself, because you find that some builders here, they don't even have O levels. They are building beautiful buildings like this. So those are passionate subjects that we are going to have at this institution. From Elise and Dylan Group of Schools, I thank you, Mr. Mkono, for all the advice that you have given me. And I also thank you for the progress that I have seen at your school. It's a good development in Wedza. We welcome you so much, and I hope you are going to come over to my school and give advices pertaining to physical structures and to rendering of quality education.